Mufaro kwamuri. Hatisi kuti vanhu vechishanu ndo vanogona kunamata kana kuti vanhu vari pachishanu ndo vari kunamata. Vese ava vari kwavari kana kuti kuvadzidzi kana kuva kunguo tsvuku kana nyenyedzi nomwe, hatisi kuti havasi kunamata. Asi chatiri kutaura ndechekuti vanhu ngavadzokere pamavambo ekuti Johane, nekuti mutumwa Johane ndiye mutumwa akatumwa. Saka akatanga ndi Johane. Saka kuti kudzokera kumavambo tiri kuti ngatidzokerei kune akatanga nenhau yechinamato. Akatanga chinamato ichi akachitanga achiti kudii? Akatanga chinamato ichi akachitanga achiti kudii? Akatanga chinamato chemasowe ichi akachitanga achiti kudii? Izvozvo zvakatanga izvozvo ndo zvatinofanira kukoshesa kupfuura zvakazoteera. Hongu tsvimbo mutauro tinoiteera, asi tsvimbo mutauro yakatozouya kumashure kwaJohane. Hongu mambo Jakobo tinovatenda, asi mambo Jakobo vakazoteera kuseri kwaJohane. Hongu Dhasiwesi, Bhiyosi vakaita mabasa avakaita, asi vakazoteera kuseri kwaJohane. Hongu Micho, Wimbo vakaita mabasa avakaita, asi vakateera kuseri kwaJohane. Saka zvinonzi ngatidzokere pekutanga, ndokunzi mavambo ikoko, kuti Johane ndiye akatanga nechinamato. Ndosaka chinzi Johwani Masowe. Saka tinotanga pazvakatangira. Kana Moses akateera kuseri kwaJohane, Emmanuel akateera kuseri kwaJohane, Elijah akateera kuseri kwaJohane. Kana vakatumwa vakatozviona kuti aiwa akatanga ndi Johane. Saka Moses ndo paakazodedzera mazuva emakirio, anonzi mazuva emakirio akadedzerwa naMozisi. Chinangwa chemazuva iwayo changa chiri chekudzokorodza zvakataurwa naJohane, kurangaridzana zvepakutanga. Mozisi anga abatwa nengoni dzakamuudza kuti hapana kwamunoenda musati madzokorodza, musati mazeya, musati madzokorodza zvakataurwa naJohane. Saka mazuva emakirio anga ari ekudzokorodza zvakataurwa naJohane, nekuti Johane anga abuda munyika yeZimbabwe akuenda Zambia. Saka pakashedzwa mazuva emakirio ekudzokorodza zvepakutanga, nekuti vanga vazviona kuti zvepakutanga ndo chinamato, ndo kunonzi kunamata. Saka hongu vakazogadzana havo zvigaro pamazuva emakirio, vakatumwa vakagadzana zvigaro, vakazoitawo nhau dzavo dzekuzonorambawo misi mitatu. Ndizvozvo zvavakazoitawo nhau dzavo ivo panyama dzavo. Asi vanga vapenyerwa nedenga kuti vashedzere mazuva aya ekuti vanhu vanoungana vachirangana kuti Johane akati kudii. Johane zvaakati havazadze chanza vanoenda kudenga zvairevei? Chii chichatadzisa kuti tizadze chanza? Tingaita sei kuti tizadze chanza? Tingaita sei kuti tisadyiwe netsananguro? Tingaita sei kuti tiende kudenga? Tingaita sei? Ndo chinangwa chekuti vanhu vanoungana vachidzokorodza zvakataurwa naJohane, kuti zvino Johane zvaakati vana havaende kuchikoro, tingaita sei kuti vana vedu tikwanise, zvingaitwa sei? Saka vanhu vanenge vachiungana vachitaura zita rinoti Johane, vachitaura chinonzi chinamato. Handisi kuti vanhu ngavauye kuchishanu, aiwa, ndiri kuti vanhu ngavabvunzane kuti Johane akati kudii. Tisati tasvika pana Jakobo, nekuti Jakobo akatozoteera kuseri kwaJohane. Dai Johane asina kutumwa, Jakobo aiuya kupi?
aiya kuzotaura nani. Saka Johane ndiye akaunganidza vanhu kuti Jacob achizouya. Saka isi hatitange naJacob. Hongu chinamato chaadare asi hatitange naJacob. Hatizotanga nechimbomutauro. Hongu chimbomutauro hatirambe asi hatitange nayo. Tunotanga naJohanne. Johanne akati kudii. Saka zvose zvakataurwa naJohanne zvinofanira kunge zvichizivikanwa nemunhu wese anonamata. Kubva panhau yekuti mwana aende kuchikoro, ropa ritengeswe, masoja abatwe musoro, madhokta abatwe musoro, varungu avabatwe musoro, zvese izvozvo ngazvizivikanwe. Bvuma tirurame kuna Baba. Zvese izvozvo ngazviita sei? Ndokunamata. Saka kana muchinge matanga mapedza izvozvo, maita kupedza izvozvo, mabata izvozvo, mateedzera izvozvo, aiwa muchizosumuka motaura Jacob, muchizosumuka motaura Ginatio, Andiria, muchizosumuka muchitaura ana Micho, ana Daswesi, ana Wimbo, ana Bios. Matanga maita sei? Matanga mataura nhau yemutumwa wedu. Saka vanhu nhasi havasi kuda kunzwa nhau yaJohanne madzibaba nekuti inovaremera. Saka vari kuda zvinoreruka. Mukuda zvinoreruka ndo mukusazadza chanza. Mukuda zvinoreruka ndo mukusaenda kudenga kwacho. Saka anoda zvakareruka kudenga haendi. Saka ndo mazuva anofanira kudeedzerwa nevanhu kuti vanhu vanonzi vanoungana madzibaba vachirangana musoro wenyaya, musoro wenhau unoti tinoenda here kudenga isusu. Chiri kutadzisa vanhu kuenda kudenga chii? Kune vakaparara vakaenda here? Vakatadziswa nei? Johanne akati chinotadzisa kuenda munhu kudenga chii? Tiri papi? Tingaita sei? Zivo remweya tingakumbire sei? Tinganamata sei? Mhinduro ingauye sei kuti tiende kudenga? Zvinotenderwa izvozvo kuti vanhu vaungane vachibvunza izwi. Kana Emanuero akatombonamata achibvunza Mwari kuti tafa sei? Mhinduro yakauya iri muna Ginatio. Saka vanhu vanoungana vachibvunza kuti zvinotoita sei? Unonzwa vamwe vachiti zuva reSunday rakakumbirirwa, asi mhinduro akauya nemhinduro ndiani yezuva iroro? Saka vanhu tiri kuda zvinotirerukira. Pakurerukirwa ipapo ndo mukubuda muchanza chakanzi hamuzadze chanza. Saka tiri kudyiwa netsananguro. Vanhu vachienda marwendo madzibaba, vachikwira ndege, vari kuenda kupi madzibaba? Muri kuendepi nendege? Muri kuendepi nemabhazi? Muri kuenda kupi nemagemenzi eblue? Muchitorana muri kuenda kupi? Garai pasi, murangane, mubvunzane kuti zvechokwadi tiri kuenda here? Zvechokwadi here zvakanzi bvuma tirurame? Zvechokwadi tareurura here? Zvechokwadi tiri vapostori? Mutsananguro tirimo here? Pasi tsve izvozvo nhau iripo ndeye kutsvaga mabhazi, mandege, vanhu vachinoprofitwa. Vapostori vaamatouristi, vaakukwira mandege, vaakuenda Ghana, vaakuenda Kenya. Muri kunotsvagei ikoko? Garai pasi munamate, mugomborerwe naIsaka. Hemeni, Isaka itsananguro. Saka garai pasi mupihwe tsananguro. Tsananguro chikomborero. Nekuti tsananguro ndo dzauchasangana nadzo pasuo guru redenga. Hanzi pasuo guru redenga pane why, hondo why. Zvinoti pasuo guru pana Pita pane tsananguro. Saka iwe kana wakayanana netsananguro kudenga unopinda. Saka chikomborero chikuru kuti mweya wemunhu mutema unoenda kudenga. Kwete kukwira ndege madzibaba muchienda hameno kwamunenge muchienda. Ikoko hakuzi kuenda kudenga.
Saka kana vanhu vazoita matsaona, vapostori vaita matsaona vachifamba nemabhazi, zvozobvunzwa kuti izwi ranga riri kupi? Aiwa, musabvunze kuti izwi ranga riri kupi. Izwi marisiya mudondo. Tingatobvunza imi kuti manga muchienda kupi? Saka vanhu ngavaungane vachirangana Johwani. Kana vachinge vapedza Johwani, vochizopinda pekuti chimbo mutauro. Unonzwa vachidada namambo Jakopo, vachiti Jakopo akazoti mashizha emubhesitiri ashandiswe. Aiwa madzibaba, mashizha, nhombo, zvese izvozvo mamboka musatombotaura izvozvo. Tangai mataura kuti Johane akati vana vaende kuchikoro. Iwe uri kuramba shizha remubhesitiri yemwana wako achienda kuchikoro? Uri kuramba shizha remubhesitiri iwe uchitengesa ropa? Uri kuramba shizha remubhesitiri iwe uchibata musoja musoro? Uri kuramba shizha remubhesitiri uchienda kwaKesari? Saka musati mauya pana Jakopo apa pamuri kupikisana muchiti Jakopo, endai pana Johane. Kana musati mapedza Johane, aiwa Jakopo musataure zvenyu. Nekuti Jakopo anenge achienderana naJohane. Mangoramba Johane mobvuma Jakopo, hapana kwamuri kuenda. Saka vanhu vanonzi vanoungana pamasuo pavanonamata, vachirangana, vachizeya. Ndosaka zvakanzi munhu anodya zvinhu zvinozeya. Kuti zvamunoparidzwa zviya munozvizeya madzibaba. Kuti paya mweya muchino wangu uchiti kudii. Asi nhasi vanhu vari kukwira mabhazi, hanzi tiri kuenda kuJorodhani, tikunojorodwa. Tikunojorodwa tiende kudenga. Munoenda kudenga imi? Zvechokwadi, munoenda kudenga imi? Hanzi tiri kunojorodwa, tikunoiswa mvura. Vachishaina chaizvo, vachitora namapikicha ari mumvura imomo. Vachifamba nzendo, tiri kuenda matimana, tiri kunoona muprofita nhingi, aiwa anopupa akangopinda mugwanza chete, aiwa vanhu vanoyambuka. Muri kuenda kudenga imi? Muri kupefoma. Ndo inonzi performing arts, kana kuti theatre, kana kuti drama pachirungu yamuri kuita iyi. Ndo inonzi drama, kushuta mafirimu. Mugere munguo chena. Takati nguo chena tinenge tatokanganisa. Mugere munguo blue, nekuti mazuva ano kwaane blue kaya kutintwa blue yaya. Handisi kuti zvakauya nani, ndizoti ingiro zipi. Ndakatomirirawo mhinduro kune vanoziva kuti chokwadi ingiro zipi akati gemenzi rinoiswa blue. Chokwadi ingiro zipi iyoyo, handizive zvangu. Ndingataurise mapostori, nawe yanga ingoripo ndeyekuti handisi kutuka venguo tsvuku, handisi kutuka veJerusarema ndichiti havasi kunamata, handisi kutuka vechishanu, handisi kutuka vedare raJakopo. Ndiri kuti vanhu ngavadzokere kuti Johwani akati kudii. Zvino zviri kunzi vanhu ava zadze chanza, tingachizadze sei? Tiri kutadza papi? Tingagadzirise papi? Tingakumbire sei? Tingapindurwe sei? Vanhu namatai mwakadzi akatarwa. Vanhu namatai zuva rechishanu. Vanhu dzokerai kumavambo. Rufaro kwamuri. Haleluya. Amen.